vakanyatsoisa kuti sarudza kuti titandadze netiri muchirongwa maisamba show. Chirongwa chatinokuigirai vhiki nevhiki tichiuya nenyaya dzakasiyana-siyana. Nyaya dzatinokurukura pano inyaya dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana. Dzimwe makadziverenga, dzimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu, dzimwe munodziona, zvimwe zviri kutoitika kunyange mamuri. Nhasi tine nyaya inoti pise ichirwadza mwoyo yedu, asi nyaya tinotodzikurukura kuti dzingagadzirike sei. Kushungurudzwa zvakanyanya zvikuru sei pabonde. Aiwa, regai ndirege kutaura nyaya zvinhu zvakawanda. Ndinopa mukana uno kune vadare vedu kuti vazvisume kwatiri, asi vasati vazvisuma, regai tipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vezwala vatipa chikuva ichochi, asi vanoshanda vachitsigirwa neNetherlands Embassy. Ndomboya kwauri muroora wechidiki, totanga newe kuti muzvisume, kuti mabva kupi, ndimani, munobata sei? Makadi henyu maichisamba. Ndinofara zvangu. Zita rangu ndinoitwa Rutendo Shamaine Magadzire, ndiri gweta rinobata nesangano reZimbabwe Women Lawyers Association. Tinokutendai kunge muri pano. Mazvita maichisamba. Zita rangu ndinonzi Geraldine Tendai Kabaya, ndiri gweta zvekare kuZimbabwe Women Lawyers Association. Tinokutenda kunge uri pano. Mazvita Dr. Chisamba, ini ndinoitwa Danai Chirau, ndiri gwetawo kuZimbabwe Women Lawyers Association. Nhasi ndichapedzisira ndagweta nekuti ukatamba zvakanyanyisa nemagweta unopedzisira wagweta. Ndinoda kuuya kwauri Rutendo kuti zvakoshei panguva ino yatiri. Ndoziva kuti mazuva anotanga tiri kungotaura, tiri kuramba tichingotaura, tichararama upenyu hwekuramba tichitaura ne16 days of activism. Asi mazuva iwayo handi chete patinongofunga zvinhu izvozvo, tinotozvida kuti zvinge zviri mararamiro eupenyu. Asi nyaya yatiri kukurukura nhasi yakoshei kuna Rutendo? Maita henyu maichisamba. Nyaya yatiri kukurukura nhasi tichitenda kuti takabuda munguva inonzi 16 days of activism against gender based violence, inova nguva yekuti tiri kuramba tichipa kurudziro yekuregedza kana kuti kumisa mhirizhonga yakanangana nemadzimai nevana vasikana, kunyanya vechidiki ava pasi rose. Yaiva nguva yatairangarira, asi zvisingareve kuti tinongoramba tichingoti mhirizhonga ngaingomira mu16 days chete, nekuti iyoyo inenge iribva musi wa25 November kusvika musi wa10 December. Tiri kutaura tichikurudzira kuti ngatitei 365 days dzisina mhirizhonga, kunyanyanya kuvanhukadzi nevana vasikana, nekuti tiri kuona kuti kuburikidza nekurarama kwedu nemastatistics anopiwa akasiyana-siyana, vana UN zvichingoenda zvakadaro, vari kutipa statistics dzikurakidza kuti mhirizhonga kuvanhukadzi nevanasikana dziri kuwanda, ingava yatinoti iyo physical abuse kana kuti emotional kushungurudzika mukati memwoyo, kana mumanyuzipepa chaiwo atiri kuverenga tiri kungonzwa kuti vazotakwa nedemo, pane atakwa nedemo munhu akatiza akaenda. Ndiyo mhirizhonga yatiri kuramba tichitaura nezvayo, tichiti ngatimisei mhirizhonga dziri kusanganikwa nadzo nemadzimai nevana vasikana. Wanyatsozvidedemura Rutendo segweta. Unoziva patinoita hurukuro dzedu dzakawanda kudai, kune vamwe vanongokurumidza kubata muningi, asi wataura zvakanaka iwewe kuti paongororo iri kuitwa netsvakiridzo pakatarirwa, yatingati pachirungu statistics, ikatarirwa kuri kuonekwa kuti kunyange kuine varume vanobhinywa, kunyange kuine varume vanoshungurudzwa pasi rose, kwakawandwa ndiko kune madzimai. Saka vadikani, ndo nyaya yatiinayo. Tiri kutarisa divi rakawandwa riri kutambudzika nenyaya dzatiri kukurukura pano. Ndiri kuuya kwauri Geraldine. Tiri kuona kuti kana tichitarisa nyaya idzodzo dzekushungurudzwa zvikuru sei pabonde, dzinenge dzine tumutemo-temo kuti munhu anofanira kumhangara nguva yakati, munhu anofanira kuita zvakati. Famba nesu tinzwe panyaya idzodzo, zvinofamba sei? Mazvita maichisamba, ndichatanga ndada kutsanangura kuvateereri kuti tine mhosva ipi yatiri kunyanya kutarisa nezvayo panguva ino, yandingati inini rape kana kuti kubatwa kwechibharo. Kubatwa kwechibharo pamutemo kunonzi mudzimai ndiye ega anobatwa chibharo, achibatwa chibharo ichi nemunhurume. Saka panonzi ipo munhurume
isa nhengo yake yesikarudzi munhengo yesikarudzi yemudzimai, omanikidza bonde achiziva kuti munhukadzi uyu haana kutenda, kana kuti aine fungidziro yekuti munhukadzi uyu angangodaro asina kutenda, panenge patoiparwa mhosva yekubata chibharo. Saka panonzi pavakomana vari pakati pemakore 12 kusvika pa14 years vanenge vaine fungidziro yekuti vanogona kubata chibharo, kana kuti zvichienderana neumbo huripo vanogona kunge vasina kubata chibharo. Saka pakangoitwa chete bonde risina kutendwa nemunhukadzi, ipapo panenge patoitwa mhosva yekubata chibharo. Saka mushure mekunge mhosva iyoyo yaparirwa munhukadzi, anotarisirwa kuti aende kuchipatara, kutanga nekuchipatara chiri pedyo naye maawa 72 asati adarika. Izvi zvinoitirwa kuti kana munhu achinge aenda pabonde rakamanikidzwa kudaro, dzimwene dzenguva anogona kubatira chirwere chepabonde chinotosanganisira kunyange HIV. Saka pa 72 hours idzodzi kurudziro ndeye kuitira kuti awane kunopiwa mushonga unodzivirira kunyange kutapurira zvirwere zvepabonde zvinosanganisira HIV. Asi pamwe pacho panonzi kunyange akazoenda kwapera mazuva 5, mushonga wacho unogona kushanda, asi zvinonyanya kukurudzirwa kuti paendwe 72 hours kana kuti 3 days dzisati dzadarika. Wabaya dede nemuromo, hezvakavadiwa tariri. Zvinhu zvese zvine mutemo, kunyange kubika chaiko kune mutemo, kunyange kugara chaipo mudzimba dzedu kune mutemo. Panotori nedzimba dzine mutemo wekunzi gedhi rinokiwa nguva yakati, kana uchibika uri mupunga kunoda kapu yakati. Saka naidzodzi nyayawo dzine mutemo, ndosaka zviri kunzi 72 hours. 72 hours manzwa zvadzakanakira. Ko imimi munenge muchimbogarireiko musatarise vanhu? Kana wasangana nedambudziko tinoziva kuti vazhinji vanenge vakunyara kuti zvino zvikazozikanwa, zvino zvikazodini. Musanyare vanhu, musadye uroyi nekunyara. Endai munobatsirwa. Ndiri kuuya kwauri Danai. Saka mutsika nemagariro edu zviri nyore here kuti vanhu vasvikotaura kuti ndabhinywa, ndabatwa chibharo? Iwe segweta ndezvipi zvaungaone zvinokuunisa zviri kutyisa vanhu vedu, kuti munhu anosvanyarara zvake, munhu anosvarara zvake, munhu anosvatadza zvake kuita zvinhu izvozvo? Imimi basa renyu ramunoshanda iri, muri kuona kuti chii chingadaro chichikonzera izvi? Maita basa maichisamba pama muchitaura ndava ndafunga kuti isusu kuzwa latinonzi tiri magweta emadzimai. Saka kutaura kwandiri kuita uku iongororo dzatinenge takaita nenhau yekuti zuva nezuva tinogara tichisangana nenyaya dzemhirizhonga iyi. Chinoita kuti munhu asamhangare chinosiyana zvichienderana nekuti ndiani. Unogona kunge uri mukadzi akawanikwa, mukadzi akaroorwa, pamwe uri mukadzi webhachi kuchechi, kuti usumudze muromo wekuti ndakambunyikidzwa kuenda pabonde ndisiri kuda. Anogona kunge ari baba mukuru, inogona kunge iri hama yekuziva, kana kuti muvakidzani wako, kana munhu wekuchechi, kana waunoshanda naye. Zvinotinetsei kuti murume wangu ndichamuudza kuti chii? Vamwe vanomhangara vakudza varume vavo vanobva vatosiyiwa kunzi iwewe vatokanganiswa kare, pamwe maidanana. Wabva ikoko uri mwana ipapo, pamwe waenda kuchikoro wapfurira nekwanga usingafanira kunge wapfurira ikoko ndokwawaenda kunobhinywa. Wanga uchiitei? Kana kuti hautozive kuti wabhinywa, uyezve hautozive kuti saka ndoita sei? Kusava neruzivo rwekuti ndoita sei chikonzero chikuru kuru chinosakisa kuti vanhu vakawanda vagare vakachengeta zvinhu zvimuhana yavo vasingakwanise kuzviudza mumwe munhu. Zvinogona kuti iwewe pabasa pako zvinodzingisa basa. Kana iwe ukada kumhangarira bhosi wako kuti ndiye akumhirizhonga, unenge uchifanira kumhangarira kune mabhosiwo, handiti, kana kuti kune vakuru vako. Saka urungomhangarira kune shumba imwe chete iyoyo yambokuruma, handiti. Saka zvinotonetsa kuti umhangare. Kana kuti iwewe munhu wauri kufanira kumhangarira wacho munhu wauri todanana naye, zvinotokunetsawo iwewe. Pamwe unozomhangara papai nekuti uchiri kudyika mwoyo kuti zvechokwadi here, ndiJoni wangu here uyu andimbunyikidza kuenda pabonde. Saka pane zvakasiyana siyana. Ndizvozvo chaizvo wazvisanangura zvakanaka kuti pane zvinosiyana siyana, asi chirongwa chiri pano ndechekuti musatarire munhu kuti ndiani.
tarirai mhosva yaitwa, nekuti kana iri mhosva isi hatitarise kuti ndiani aita, tinotarisa kuti chii chaitwa. Saka kwamuri vatiri kutandadzana nayo, makambosangana nenyaya dzakadai here? Makanzwawo here nyaya dzakadai?